geva netsotsi Emerson uri geva geva takatumira mbava geva mbava geva mbava geva geva matsotsi hurumende yembava. Chinhu chinongonzi shanduko chinhu chakanaka muupenyu. Chinhu chinongonzi change chinhu chinodiwa muupenyu. Ndosaka muri kuona pa 0.5 Creative Studios panapa takachinja, takaita rebranding kuchi to DJ Holy Unfiltered because tine zvihombe zvatiri kugadzirirai, tine zvihombe zvatichange tichikupakurirai zvamuchange muchiona mega, because at the end of the day kuti tirambe tichitsomana nezano PF, tichitsomana nemadhara ezano PF akwegura aya tichitambisa nguva. Tine zvinhu zvakawanda zvekuti tinokwanisa kutoita zvinoita kuti upenyu hwako iwewe hubatsirike, upenyu hwangu hubatsirike, tosiyana nekunetsana nanambwa vanenge vachifunga kuti havabatike vari untouchable, but at the end of the day vanozongofa. Upenyu huenderera mberi. Saka hatisi kureva kuti tasiya politics tichange tichizibata, mafundiso enhema tichange tichiva exposer, but taakungopakeja zvinhu zvedu, content yedu differently. Tichiri busy kugadzira, muchaona kana nguva yakwana muchazenge maakuzviona zvikuita sei zvinenge zvichiitika handitika. Zita rangu ndini DJ Holy, the name of the platform is DJ Holy Unfiltered. Patinokurukura nyaya dzese tisina mabreak, hatiisirwe mabreak nemunhu, hatiudzirwe zvekutaura nemunhu. Saka tarisirai kuexposwa kwavafundisi kwakawanda, nyaya hombe dzichange dzichibuda futi panapa, ende kunakidzwa futi neentertainment yatichange tichikupakurirai panapa, mainterviews atichange tichiuya nawo panapa. Ndo machanges atiri kuita, ndo machanges atiri busy nawo handitika. Saka musatye, ndoziva vazhinji venyu vanombo vatanga kufunga kuti akuda kusiya politics, atengwa apiwa mari. Hapana munhu anotitenga panapa pa 0.5 Creative Studios. Ende ticharamba tichiita sei tichienderera mberi. Zvisinei nyaya yangu yandinayo zvamanje manje ndeyekuti mushure mekunge pafa vanhu mumasuweji vakanobudiswa nakochirambo, mitumbi mitatu yakabudiswa nakochirambo mumasuweji. Vana veZimbabwe hapana kana akaenda kukanzuru kunoratidzira. Vana veZimbabwe hapana kana akamboita noise nezvazvo pasocial media besides kuti sewiki neuipaise Rambo mota, ndo paakapiwa mota nekamari. Meya Jacob Mafume pavakaenda kuhand over ceremony yacho, vakasvikotaura mashoko kana ndinondafunduka. Zvikanzi kune mukuru wemazuva, isusu tiri vakuru vehupenyu. Ndikati vakomana ava marwere anenge achiita ava ndiwo here aya? Ndiani mukuru wehupenyu kunze kwaMwari? Ndiani mukuru wehupenyu kunze kwaJehovha? Pandama ndangoziva hangu kuti kangoma kana koririsa kaakusvika pekupedzisira, kaakusvika pakupaduka, zvadhakwa, zvakudhakwa. Mawana aya. Ndoda ndikuratidzai the video muzvionere mega. Ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Anditika, let's play the video tinzwe kuti zviri kunzi chii uye zvakaita sei, zvakamira sei. Mawana vakuru vemazuva vanogona kukupa cash, isusu tiri vakuru veupenyu tinogona. Vakuru vemazuva vanogona kukupa cash, isusu tiri vakuru veupenyu tinogona kukupa pekudini, pekugara. Ndaona wakapuwa cash sterek, haizodi kuti iperereka kune vanonzi slay queen unouya kukanzuru woti aiwa mukuru ndodawo pekuvaka, ndine kasumbuka ndakapuwa, handitika. Vakuru vemazuva vanogona kukupa cash, isusu tiri vakuru veupenyu tinogona kukupa pekudini,
pekugara nemhuri yani yako, so that unouya so that mari yaya haizopereri mune zvinonakidza nyama ndizoka tichida kuti tione kuti wagadzirika upenyu and everything else. But right, mazvinzwira hanzi kune vakuru vemazuva koita vakuru vehupenyu. Iye ari kutozviona kunge ndiye mukuru wehupenyu, ndiye ari kubata upenyu hwevanhu. Zvakaoma, handina zvinji zvekutaura. Ndo update yandanangoya nayo kuti ndikuratidzei zviri kutaurwa nevamwe zviri kuitika munyika yeZimbabwe. As for me, DJ Holly and the rest of the group behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.